Niaje kudana ni mkazo. Ndakuli kwa ng'ombe fasi yani mbota mwisho kwa mali dad. Tora ndi justice tora kuna clear life. Cry life. Mkazi wako wapi? Hapa. Tutaona tinzwe masaka. Mimi mzibaya wangu. Tora kale simze. Dunia sotoza kana idaifa msoro mambo. Wewe ndio makata sana na wewe. Atamsali mambo. Mimi Tora kale simze. Dunia sotoza kana idaifa msoro mambo. Wewe ndio makata sana na wewe. atamsali mambo. Mimi ni mzibaya wangu. Akaungona kuti mzibaya wangu na kaenda kundizvisa. Wasina kufamba zvakanaka. Ndatanga kuchesa nyaya yangu. Kuchesa nyaya yangu. Ndipo ndaona kuti azvishwa ndizvo zvavari. Saka ndakapedza kuati ungavabati here passport. Ndakatadza kuwabata passport. Ndakatadza kuwabata passport ndakamba ndichiteedza. Ndosvikira ndabata mameseji avo. Achitaurana naprivate management. Ndabvunza mudzimai wangu. Ndabata foni. Ati mwana ifoni namba idzi ndedzani. Ndedza baba waJohn. Ndati kuma meseji aya. Ndibvambota handangu. Ndoo ndiani. Lapane munhu angashandisa foni yangu. Ndati alright. Ngatichitore munhu wacho. Ndaura kuti ndichamudaidza. Zvadaro hawana wakabva takabva tazoti hawana kudaidza munhu wacho kanzi ano pameseji ndangu. Saka muri kufambidzana here naBoaJohn. Saka kufambidzana naBoaJohn. Taura nyaya yangu chitiko chine ndasangana nacho kwakuru wemusha. Taura nyaya yangu kwakuru wemusha. Saka kana kugara sidari. Wakuru wemusha bwatuma mukuru wemusha. Unodaidza Life Mandizvidzi. Mukuru wemusha aenda pana Life Mandizvidzi. Ndani makuru wemusha kupi? Willows Amston C. Wakuru wemusha mukuru atumwa. Akasvika zvishuwa waJohn waripo. Wataurirwa nyaya. Wakabva hawana kuatenda. Wakabva hawana kuuya. Tagara. Kandanyorerwa kanzi tiita sei. Kandanyorerwa tsamba nevillage. Ndokuya kwandakazoita kutokamboka nyaya. Mukadzi wako anonzani? Ainzani? Anonzi Ellen Kashuga. Ellen ani? Kashuga. Ellen Kashuga. Ya mazuwa vanoda kunzwika because vari kunyora. Izvo zviri kutaurwa Cry Life kuti wakaputsa imba yevanhu nekudanana. Pamwe mukadzi aikutaura kuti handina murume, pamwe ukafunga kuti musikana kana kuti chii. Pamusori. Masori mambo. Pamusori mambo. Yati. Ina ndirupedzera dare nguva. Chokwadi chendotaura panapo ndochinogona kusungirira inini. Kana kundibvisa mhosva nekutaurwa panapo. Chokwadi chiripo ndechekuti ina handina zuva randakangodanana kana kurara pamwe chiri naEllen Kashuga. Handidanana naye. Kati zviri kunzi hanzi mameseji amainyorerana ichokwadi. Ellen akazobvuma kuti taidanana. Ichokwadi chakatanga asi mameseji. Nyati. Mambo. Sorry, chakatanga asi mameseji mambo. Ndikati pamwe ndingakwanise kukumbira dare. Nditaure kuti izosvika pameseji zvakabvira pake. Chakatanga ndechekuti isi tinogarisana mushoma Amston C. Chitogarisana mushoma Amston C. Tiri wanhu taishandidzana.
mabasa edu emavhidhi anokwanira kufodya. Saka zvadaro mudzimai wamasara aine kashuka akanga aine foni yaishandisa yerudzi rweVivo. Foni yakanga infact wakauya kwandiri vati wanai baba ndine foni yangu zvayakuita haichachaji yakuita kunge yakufriza. Inobva ndatova kuti sekuseka mukaona zvaraiswa foni inenge yadhakwa zvinenge zvakanaka foni ikai itotsvakai munhu wekuti tatora nyaya isina sakasuru kumazuva mairi wakazouya patakati pataisenzera tichisa foni yedu taisinisa bhani rimwe chete nokuti foni makaona foni yedu yanga ishoma. Saka foni taipisira mubhani masekuru wachipa wamagedhi. Wamagedhi ndio waita mkomo nokuti aira mutupo umwe chete kusoko. Ino nguva zhinji ndopanototyira nokuti kumanda handiti bosva. Saka ndinoda ndobva kuti wana zvakazoitika pana papacho. Ini ndine munhu wandakaona wandakaita swapa itopu foni ndinayo. Asi ndikushotirwa nemari pafoni yangu ndinayo. Ndikachita ini zvakangoda mari manguda mari. Saka zvandoda $30 ndinobhatira foni yangu. Asi ndozokuzisira foni nyika ndinapuwa mari yangu yemukando. Ndikati mangada zvizonetsera. Ndikati chinongonetsa chii. Ini ndakazvitora nyore chokwadi. Sewani taishandidzana. Inonguva zhinji ndinenge ndiri kuno kutaura inowaita kunditumira baba chemutani ndigire chakaita ndokupai mari iyo izvo ndaitotenga kana riri kuzosa ngao zvana shuga mafuta chii chitowapo ichizosawa mari yangu sewani taishandidzana right zvadaro ini ndakati alright kana maona munhu foni achingauya munochizonditaurira ndozopai mari yacho. Ini ndakabva ndaenda kumashopu totandira panonzi pachatora ndobva watondifonera baba cheri muri kupi ndikati handiri kuno kumashopu saka munhu foni yadi auya ndikati manje ndiri kuno kumashopu mamuda kudii saka chiregerai ndiuyi zveshuwo mai masara wakauya waine mwana mukomana kuti vamwe nehanzadzi yavo inonzi Kashupa. Hanzadzi yavo ndiwo waita nyaya yechi yefoni right. Hanzadzi yavo yauya ndikati kule muri sei ndakandiraiti ndikati nyaya yemari ide zvachiona kwatambisa $30 30 US maoko vandati ndoula so aindi hana mama chavo ndakataura kwawani ndakati ndatopira ugotsi nobva ndadzokera kwavo kwandaidi kwandaitandana tati gare gare ndovona kwevhiki nehafu ndakachizobvunza chi mai masara ngati wanai mai masara mazuva angu achovhedzana ko ndanga ndiri kukumbira chi mari yaite here ndakati chemunondisa imi mukanyi hamugari panzvimbo imboita yangu imbogara pamba mari ndichazokupai kana mwana mugodha kuti akushanda ndakati wanai manje ndo zvinodetsa manje zvikanzi aiwa kuseka wangu mari iyi ndinayakumba asi kana tichinge ndaita mukana ndinokutambisa ichi mari yedu kati anoitsoke kana musana mozonditambisa musaipe mumwe ipai mari yangu chi mumaoko nekuti zvinozotaurwa mangwana apa hauzozi zvinobvateka chokwadi sezvino ndakanaitorwa kuenda musi wachiuru ndiuyu takanaenda kwamasomero ndaida kugashira shamwari yangu yanga nditengesa kufoika kwarata ndine mutututu ndochibva ndadzoka andakadzoka dzenguva dzekumapasi 33 wangowo musi wechitatu kuti zosvika pamameseji atuva nezvawanda ndava chitatu chaiye kumadoka zuva ini handinakwanisa kuonana namai masara wayo ndakatokwanisa nekutosiya mutututu pamba ndokuti vandaenda kumata kutsamira ndakanga ndamukanganisa kutsika gumbo rangu ndaita isovhiri crane ndo ndatosvika pana mai magedi vatoti zvamakusamira asi madoa nemututu kati ndatadza kutsika zvokuti ndakakwanisa kusingaiti zvotida kundotowa chi gumbo rangu nemvura inotorora kuti chiwe chidi chidzikire chikafu chafamba ndibikira chaita ini wana wacho ini ndatotenga sadza kwamasovera ndakutenda kupawa kati baba mwana ndozvimunonetserei ndobva ndatenda kupawa right. Fume zuva racho remangwana ndopona akatosenderwa meseji namai masara kuti ndakauza kuti nezvinona mbuya makarwadzwa zvisingaiti makazozviona kuti mvura inotonhora ini zvesho ndakatopinda pameseji ndikati zviriko right. Zuva iri rakadarika fume zuva racho remusi wechishanu ndokwa ndanga tichisenderwa meseji namai masara ndikati ko handisi kuonai muri kupi ino ndatopindawo meseji paipa ndikati ini ndiri pama ndakarara ndizvo ndakati ndakadhakwa zvisingaiti saka ndichazomuka zvangu taimtai right. Zvadaro ndopakati namai masara kwanza dai mangamboni dai zvaita pari pakacheka ndingadai ndakuona pari padhuze ndichamboenda munhu tenga dhizili pamira apo ndobva ndapinda zvakanga ndati manga muine plani here pafona pamameseji ako tikati namai masara aya eya plani ndinayo zvichitira kuita ndezvekuti ndakaona huni dzandakaona kuguma dzandakaona mbuya wangu saka ndogona zokuapdate time ndinoenda nguwai kunoti unoona pachanotora chiguri dzangu kuguma kwambuya wangu ndona ndatopa meseji zvakati pafoni ndikati bhodi yawangu ndomapita ndakaita meseji ya mona saka zvadaro ini handina kana mamasoka ndakazendera mune mberi ichitaura bhodi yawangu
nakati bhodi yawangu ndanzwa nakati bhodi yawangu ndanzwa iwe trailer iyi chekutanga unokweretana nemukadzi wemunhu murume wacho asingazii chokwadi chipo mambo ndechekuti isusu nanamai handiwo wega vanamai vakaota watashandidzana ise indaishitora nyore bhozi taishandidzana mabasa nanamai avo yokweretedzana nevakadzi wewanu iyo vacho vaitiwa kana muna mamu ndishanda ndichitozovapomanziva kana ndaanadzo kana iwada ndisina kweretedzana nevakadzi wewanu hausi kuona kuti urikuzviita bhuru mweri pandakazviita mambo ndoda kuta chokwadi chokwadi sandati chokwadi ndochongokuretani sandati ine handikwanisi kutita kuti chokwadi zvandakaita ine handina kuretesa mai avo mari ine chango chanichirarenao kana kudii kwete handipopa nyenya yavo ini ndakanokozvitona kuzvitora kuti sewano wetinoshandidzana navo handitei pari mukadzi wemunhu kauya ndipedze kuwirana nemukadzi kuti kana vakudzosa mari dzosa mari kwandiri direct kwandiri ngekuti hatidi zvinozonetsa ndozvataura chiri chokwadi chandaizviita ndoda kuta chokwadi ini chandakazviitira uri kuchokwadi kuti uri kutikurisa kuti relationship yawangu ainayo papa ine relationship yechokwadi because kana wakunyorana nemukadzi wemunhu kana newo uchinyorana nemukadzi wangu kuti woraidhiya mukadzi wako iwewe inini pamwe orit chokwadi chipo nekuti palanguage yokuti meseji ndanyora meseji kumukadzi wako iwe kuti zvakanaka dhiya inini tungode kujaira kana mujana wangu ndinotaura wadai munhu unofamba ndikambi wakadidya wangu kuti ndatana naye chokwadi munhu ndotori mugara wamutauriro wangu handiri munyepira saka mutauriro wako ndo uchakuripisa kuti urege baba vauya pamba pamwe vachitosvika mumba chaimujemo kana mwana wangu asika asi kuti ndiudze mwana wangu kuti zvandiri kuona ndakanonga asingazvitambiri ndokubva ndachitora muzukuru mwana watete ndikaya naye ndobva ndamuti Terence ndoda kuti kana 7:30 dzakwana uye pano ndisokupinza mubedroom mangu umu ndokuvhurira windo uone zvichaitika mumba masekuru wako kutaura pamajasi saka Terence uya akaita mazuva 2 asati auya auda kuti nhasi tikuuya mbuya ndopakabatwa mameseji saka Terence mumwe munhu aitoinga kutozivawo nyaya iyi ndakashungurudzika kwangwari kusvika azozvibatira ega ini ndaitya kutaura ndizozonzi mai ndo vari kunditi mukadzi wangu iwo ndavangotaura kuti apoto ndairowa hangu asi zvakangondikanganisawo kuti ndakakasika kuti kubatwa kuti mambo wakunzwire tsitsi kana dare riri kunzwire tsitsi hama yangu mhosva haisi yekupoterera iwe ikutoonekwa kunzi poto wairi yako poto yako waikurunga uchirowa hako poto yako chiripo mamusirema chokwadi ndinoda kutaura chokwadi ine handinaziva kana musoro dzakarara namai yavo namai yataisakanazo aiwa maitikiro ezvinhu even mamessages awakanyora uchiupdatwa kwaari kuenda mafambiro ake ese waiupdatwa zvese waidi wakanga uchiziya mukadzi uyu pamba pacho pari kutonzi waiuya zvaionekwa nanamai usiku pamusorema ini chokwadi chiripo matauriro ari kuita amai vajustice ndoda kuta chokwadi ina ndoziva nimwana yangopinda pamasara kuti ndazorana nemidzipa yake ndinasvika pamba but vari kutaura kuti waitosvika wakazenga watoti muzukuru ari kuti muzukuru vanonogere kuendeyo zvishwa shoko mumbuya wakandidaidza kumba kwavo ndikaenda vandiudza mafambiro aita crai pamusha wasekuru wangu ndoipa wati mbuya wachiti ndichakuudza mangwana uye panapa umire nekuti zvaitika vakomana waenda kunoona mabhora emaief aya aionekwa aya saka ndokwaita vakomana wakabuda woenda mbuya wasaraona chiitika saka ini nongwandidaidza kuti ndiuye zvishwa ndisikuone zvishwa ndini ndakatadza kuenda kunoti ndinoekezosandisa zvozvataurwa nambuya mukomana ndo paakazoya achitokuudza kuti hemuno zvakabata yakanyengerwa mukadzi uyu une wana wanga rine mukadzi une one
iwo une ploti une munda uri kumamida akarani mzima ere kuna mwanzo wangu tu une mbai wako kai inini uyu ne mwana wani muchiri mese aizo zvari kwana sekuru wakakaenda nedzenyevo kana ni yacho iwe une mzima ere choma ongu tenzai une wana wanga ndina wana 4 ongu une mdududu ndizve mudududu ndaboti ndanine motorbike motorbike yandaishandisa ngere shamwari yangu aisiyangu iwe une mdududu nenandi auna achichitonga yeida tokubata nyaya aida kunzwisisa mucheni ndaikumbira ngomuratidzira mameseji acho zvatoaguma ake mameseji acho aziya kuti dai amameseji ewomundu ari mumaboka handisikuti amameseji yavanozisenda but kwete zvokuti ndakarara nemuzima wakangori kupfimba kuti ireruke kainoreruka ndasina chinangwa chokuti zvaipfima mudzina mutirarengai kazvikuti wanamai kuti hanzi ndairaramba maki minda yedu yakabatana nekuti noti apanepapaito dai ndaibvina mama waigona ngoti dzakanakotisoti yamuone mama wama tichizapindapo inete kubatwa handiti wakanga watoseta trembu kuti ubatwe nemuzukuru kumaeka kwananga mabhora kwacho taitoona mabhora tipamwe chete ndewaindiwonero kumwe ndaitoona pati pabhora patinomwira mabhora aiti kudari kaonzveka imweni ngawandibvurira era yakanyorwa so 7 June kusenga 637 makatora huni inga manga masvika 1 isu takanga tiri pamberi pacho tikadzoka futi neipapo ari kubva kune mudzimai wako kai yakangoti pandiri pataiti ndiri hapaite kudayira ndati pari zvino ndimbori busy ndozoona tomorrow kanoti time unyera kofana ndakarwadziwa zvekuti ndakatadza kufamba chaiko apana nhasi nyama dzangu matapiro adziri kuita pakaiwapotwa mukadzi wemunhu wari kutaura naye organization yakadaro okay hapana zvandingaiti iri bo ndakazvinzwa hangu nambuya kuti munhu ndamuona ari kuchema imi ndimi makatorasika padiki dai makaramba muchikwidza makatotoona pamakatora huni ndakatodzoka naipapo futi zvekare chazitanga tingaenderemberere pakazonzi Diane babi akawanda atongoza sopedzesera kopedzesera vanhu vaitotaura every day saka urikuda kuti munhu atorwadziwa kuti sowachinofunga yange ari jinja saka urikuda kuti ndidi zvanhasi hauna plani here wadzoka kwauri kuenda here okay ndichakuudzai tosangana mugomo tichienda kunotora huni nokuudzai time akanzi bhodhi yavangu ndanzwa wabarwa nemhosva kuti wairara nemukadzi wenyu uchiziva kuti mukadzi wenyu toenda pamutongo hatotoda kuripwa nechii tidakwa nemombe 5 handoda kuripwa nemombe 5
pamutongo ndopetaikumbira hedu kuti dai pagona kudzidziswa mbichani akaripwawo nemombe dzinokwana kuita 2 ndopetaikumbira hedu kuti dai pagona kudzidziswa mbichana akaripwawo nemombe dzinokwana kuita 2 odzongoripawo imwe 1 inouya pamambo wekuti anofamba achitaridza vanhu zuva achitaridza vakadzi vevanhu zuva nemwedzi nenyenyedzi iye ari pamusoro pavanhu. Idzodzo mbiri ndo dzinokodzera yaripirwe yetatu chaizvo zvezvo kuti amambo vanofanirwa kunge vachiwana yedare nembudzi 2 dzemachinda kuti machinda vangagariwa kuti machinda vangagariwa vasingagocha hanzi wobvisa mombe 2 dzinouya dzinondoripirwa kuna justice then neimwe inouya kudare nembudzi imwe chete inouya kumachinda unozvibhadhara rini mombe imwe chete $350 mombe imwe chete inoita 350 saka dziri 3 2 dzavanoripira kune kuparadza musha wanhu then yedare nembudzi yedare makosi imari avasenzisa kuti umuunze kudare $100 yemakosi mombe imwe chete inoita 350 saka dziri 3 2 dzavanoripira kune kuparadza musha wanhu then yedare nembudzi yedare makosi imari avasenzisa kuti umuunze kudare $100 yemakosi ndinoda kuti akachokwadi zvemuri kunditaura handisi kupikisa hazvikutohandira handisi kuramba asi chokwadi tibori pane chine chii ini mombe mndanga chemu handina mombe ndine tati mari i350 pamombe ndosaka ndiri kuti kana ini mari ndingatokumbira vanhu ngoyo nditsvaka kozi ini basi handisi kushanda handina chendinacho fodya ndito ati waipisa fodya ichikutengeswa fodya ndakatengesa mabhero ndakanga ndatora chikwedi chokukamba nekontrakt inobve tobacco saka vanhu ndatokwanisa kupedza kutibata chikwedi chacho zvakare but uruza kuti une mhosva ndatina handipikisi dare kuti uruziaka kuti une mhosva inoda kuti iripwe ndikunzwa zvekutaura ndo zvatora kuti saka taura zvino uchiziva kuti imhosva vakapara taura ndiani ndinokurukana zvino ndachaimeni kuti ndine mombe 3 dziri mudanga mombe 3 dziri mumudanga imombe dzemunhu ndakatodzitengesa ndamuzorwara kwemudzika ine kana chaimeni ndandoziva ndidzivangako ende mombe nzedze wadiziva kuti wadizoaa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 adziri nyaya dzemombe mombe 3 dziri mudanga ndinoda kuti chokwadi dzinowaridza wadzo hawasoronodzikiriya kumapurisa dzine bhuku hanini mungati mombe dzine bhuku dziri musitamabhuku saka mombe idzo dzotaa kudzitora kuti dziripire mhosva yako handiti wozotsvaga idzo dzavanozoripa saka mombe idzodzo mangwana ari kupi mupurisa anogara kwani kwaishani ndimupurisa muvillage imo right ndemaishani
ishari area. Okay. Chairman. Okay. Saka mangwana imimi munoenda mombe idzodzo takunoti mabharani ogadzira mapepa adzo kuti dzitimwe dziende kundoripira masara. Handiti wani yedare yobva yaenda kwako iwe chairman to machita angu yotora kurarane wakadzi wevanhu. Okay, saka handodhura zvinoibhadhara mbombe mbudzi 1 kuita 40 mbudzi kana usina mbudzi 140. Pari zvino zvandina mari mambo kwachana na seti. Tokupa 3 months to pay 140. Izvo mombe ondoeka mangwani tokupa vamani mabharani abva anyore makoti order acho emombe idzodzo nemadescription acho zvotorwa nedare zvinopiwa ne-court order iyoyo. Machairman wari muno idai mapa order kuti mukanyati mapa order kuti mapepa nganyorwa iye zvine zvobva apa iyo chairman wacho ngombe dzindorora mudanga machairman nhasi. Okay. Mari vari kubvumirana nemi. Vari kubvumirana. Saka daidzai mupurisa mabharani kuti anyore iyo mombe dzitorwa voripira tinogara takataura munhu kuti pfuma yemunhu iri mwoyo wemunhu uri papfuma yake, uye pfuma iyoyo inoparara nezvinhu zviviri, ngoro yako nemuromo wako. Ndo zvatinogara takadzidzisa vanhu muno kuti siyanai nevakadzi wevanhu. Vakadzi wevanhu havasi kutamba navo, siyanai navo. Handiti mabharani nyora madescription emombe dzake uyu dziri kuripira muchinda uyo ne1 yedare nekurara nemukadzi wemunhu kuparadza musha wevanhu vachiziya mombe dzacho dzobva dzandotorwa uchiega itobva tatomupa mupurisa anotoendamo havaenda nemupurisa wedare toronga 1 munhu anoeka topuhwa mari vanobvisa mari mupurisa abva angoenda achindozviita parisettlement apa vanokutaura pasmart parisettlement chikudai zvoitwa upedzera.